vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tipa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashe, inini ndiri mukadzi ane makore 25 ekuberekwa. Chitupa changu kunyangwe mukasaviga henyu hazvina kana basa. Inini ndinogara ndichitevedza chirongwa chenyu, asi chandanzwa nhasi chaita kuti ndinge ndichirelate to that story. Ndikati regedzai ndinge ndichiuyawo ndinge ndichisimbisawo vamwe. Inini ndauya kuzosimbisa mukoma avo vakatipa confession yavo vachiti vane kutya kwakanyanyisa mushure mekunge vakwenyewa munzeve mavo. Inini mukomanashe ndakatomborohwa nezvinhu. Handizivi kuti ndainge ndatofa here kana kuti chinoita kuti nditi pamwe ndiko kwainge kuri kufa kwangu ndechekuti inini amai vangu vane mudzimu wekuti mudzimu uya unotaura kana paine chakaipa icho chinenge chichida kuitika. Zvinonzi patakati tapedza kudya sapa munhu wese ainge ava kuenda kubedroom kwake. Inini semwana ndakatokasika kuenda, vabereki kwava kumbosara havo musitting room vachikurukura nekuona TV. Saka ndakatosvika murumu mangu kwava kutongobatwawo nedzimwe hope dzandisina kana kunzwisisa. Zvinonzi amai vangu mudzimu wavo wakabva wazongobuda apo pavainge vava kutosimukawo kuti vange vachienda kunorara. Kwava kutanga kuchema. Mudzimu uya wainge uchiudza baba vangu uchiti enda unobatsira mwana nekuda kwekuti vava kutomuuraya. Hanzi baba vangu nekuziyawo kuti mudzimu waamai vangu haupotse, vakabva vamhanya vachiuya kurumu kwangu. Vakati vauya kurumu kwangu kwava kutondiona kuti ndainge ndatodonha ndichitobva pamubhedha, musoro zvese neupper body zvainge zvatova pasi, asi makumbo ndo ainge achiri pamubhedha, zvichiratidza kuti pane chandainge ndaona icho chandainge ndichiedza kutiza. Apa ndainge ndichibuda furo. Baba vakashaya kuti vondibatsira sei. Ivo vanoti vakaedza zvose kusvika pakudeedza hama dzedu dzimwe idzo dzainge dzichigara kune imwe location. Vakabva vatodhiraivha vakauya. Ini ndakangoti rabada kudaro. Baba vanoti pulse yangu yainge ichinzwikira kure kure. Ndipo pakazouyawo umwe muvakidzani kwava kuti zorai mwana uyu salt yemagodo muviri wose, zvose nekumubatisa salt iyoyo. Vanhu ndokubva vatanga kuimba kunamata. Zvese izvozvo ndainge ndisingatombozvinzwi kana kuzungunuka. Ipapo mudzimu waamai wangu wainge wakagara panze pemusuo pebedroom yangu uchingochema. Zvinonzi neighbor uya akabva azofonerawo umwe mubatsiri ainge achigara kunze kweHarare, akati mwana iyeye muisei mugoti mumaoko. After kanguva mukoma ndakazongokaruka ndava kuona kuti ndiri kunhu kune zirima uko kwandaingofamba ndisingaone kwandainge ndichienda. Ndipo pandakatanga kuita sendinonzwa inzwi ravatete vangu vanova vakanga vafonerwawo kwava kuuya richindideedza, asi rainge riri kure kure. Pandakada kuti ndinge ndichidaira ndakaona kuti handina kana voice sezvinoita paya munhu kana wakabatwa nemadzikirira. Vakaramba vachingondideedza, ndikabva ndatanga kuita sendakaramba ndichiteera uko kwainge kuchibva izwi ravo, ndichiedza zvekare kuvadaira. Pandakazoita sekunge ndainge ndagona kuti tete, ndakabva ndaita sendainge ndapepuka mukoma. Kwava kumuka ndichiona kuti ndainge ndiri mudhamu resalt iro randainge ndiri mariri. Vanhu vainge vakaungana, vamwe vainge vachitochema. Ndichingomuka hapana wandakataura naye, asi ndakangotanga kuchema. Ndakachema mukoma, kuchemesa zvekuti ndakatadza kuzvidzora. Kwakubva tatomutsa mota ndichakabata mugoti uya kuenda kumubatsiri uya. Ndakanobatsirwa, asi madays akatevera mukoma ndaitya, kutya kwakanyanyisa. Ndaitadza kana kurara ndega kana kuenda kurumu kwangu usiku. Ndakazoendeswa kumubatsiri uya, akabva ati wainge utori mweya wainge wakaipa iwoyo, wainge uchikonzeresa kuti ndigare ndichingotya. Kwava kubva andigadzirira muteuro. Kubva ipapo mukoma
nanhasi handivhunduki kana chati kwatara, and that is about 4 to 5 years ago. Saka ndinoda kuti kuna mukoma avo ngavaende vanobatsirwa nenyaya yekutya iyi nekuda kwekuti zvinopera. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Anzi ndakamborohwa nezvinhu. Kana kuri kunzwo unenge uriko wakambosanganawo nesituation iyoyo yekuti pauri pane zvimwe zvinhu zvakamboitika, kana zviya zvavanoti zvishiri, kurohwa nezvishiri, kana kungoonawo anything zvekuti unoona kuti zvinhu izvi zviri spiritual, please uyaiwo kuinbox kwangu mubva matiudzawo nyaya yenyu, nekuti inokwanisa kuzotobatsira umwe munhu. I still remember kuti ndakambotaura nevamwewo avo vanoita zvekubatsira. Hanzi chinokonzeresa kuti munhu ange achitya, kumwe kutya kuya kusiri normal, hanzi inhau yekuti hanzi spirit yako iyo inenge ichitosensa kuti panzvimbo pauri pane zvimwe zvinhu zviripo, zvinhu zvisina kunaka, zvinenge zvichitarisira kuti zvinge zvichikukuvadza, ndokusaka uchizobatwa nemweya iwoyo wekutya. Ei, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana, please help me here ndisati ndaita the worst decision of my life. Inini mukoma ndiri munhu wekutotiwo ndakatoenda kuuniversity ndikatograduata mune zvakanaka. I have my own degree. Asi basa dololo, mastreets acho akaoma awa mukoma, hakuna kana chiri kumbofaya. Saka ndichibva kuuniversity ndakambozamawo kuti ndinge ndichikandawo maCVs angu kunzvimbo dzakasiyana, but I never received a phone call at all. Ende zvangu mukoma zvinotoita sekunge zvine chivanhu mukati, because I still remember kuti on my graduation pakaitwa kakurwidzana, because inini mama nadhidhi vangu vakasoseparata apo patainge tichiri vadiki. Saka inini ndakabva ndazochengetwa nababa, then vamwewo vanengina vangu vakakurawo vachichengetwa namama. Saka on my graduation painge pachidiwa vanhu vashoma kuti vange vachiatenda that graduation. Unfortunately baba vangu vainge vari out of the country, vainge vakaenda kunotsvaka maparts erori ravo. Baba vane marori avo maviri, but that is a story for another day mukoma. Ivo baba vangu munhu ane mabusiness, but I am here suffering. Ndosaka ndati it is a story for another day. Sezvo baba vainge vari out of the country, amai vakabva vati kugraduation kwangu vainge vachida kuuya vari ivo nagogo, then step mom avo vakakura vachitichengeta vakazoroorwa nababa vedu, ndo vainge vachida kuenda kugraduation, vainge vachida kutora amai vavo vatinongotiwo gogo, vatakangokurawo tichingoti gogo, ndo vavainge vachida kutora kuti vange vachiuya navo kugraduation kwangu. Saka pakabva pazotanga kuita makakatwanwa, because amai vangu vainge vachiti aiwaka, uyu mwana wangu wandakazvara ndine mvumiro yekuti ndinge ndichizovapo pagraduation yake. Then wo on her side step mom vainge vachiti ndini ndakakura ndichimurera kuti ange achizosvika kuuniversity, it is all because of mutemo wangu nediscipline yandakamupa, ndo zvakazokonzeresa kuti ange achizosvikawo kuuniversity. Saka zvese izvi mukoma zvakaitika zvakakonzeresa kuti pange pachizobuda mashoko, and I suspect kuti pane akazoplace a curse on me, because ndakati ndakarara just before the graduation ndakabva ndazorota umwe munhu ainge ari mutema, but munhu uyu ainge ari munhukadzi, even though ndisina kukwanisa kumurecognize kuti munhu uyu ihama yangu here kana kuti munhu wandisingatombozivi. Asi chaakangoita mukoma ndechekuti akauya macho umo mandainge ndiri ndakarara ndokubva anditi ndiperekedze, but kumuperekedza kwacho kwandainge ndichimuita, it was by force. I didn't have any say in the matter. It was more like ndainge ndatova munhu ainge atokidnepewa. Then ndokubva tazofamba mukoma tichienda kuuniversity. Takati taenda kuuniversity kuya kwandakadzidza, ndokubva tazotanga kutsvaka, painge paine rimwe zidutu remacertificates. Saka akabva ati tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka certificate rangu, ndokubva inini ndazoriwana. Saka ndakati ndariwana ndikabva ndati why
munhu uyu ari kurida, regedzai ndinge ndichirwandisa. Iye akabva azozviona kuti ndainge ndariwana, akabva ati unofunga kuti wakangwara kaiwe, manje zvose zvaunoronga, zvose zvauri kufunga ndinozviziva, ende ndichange ndiinewe kweupenyu hwako hwose, ende ndichakutambudza kweupenyu hwako hwose. Mukoma, I can say kuti this was like the first time that I have ever had such a dream in my life. This dream, it was more like reality. Kubva ipapo ndingangoti handisati ndamborota hope dzakaita sehope dzandakarota on that day. That dream, Mukoma, it is still even vivid in my memory, even up until today. I can still recall each and everything that happened in my dreams on that night. Zvadaro Mukoma, mukadzi uya akati andiudza kuti achange achizonditeverera kweupenyu hwangu hwose, achimeka sure kuti aisafa. Ndikabva ndangoona ndapepuka. Iye akabva asara akabata dhigiri rangu, ndokubva ndapepuka. But ndakapepuka ndiriko kuhope. Ndakati ndapepuka kudaro, ndainge ndakagara pamusoro pemunzwa. Kwose kwandainge ndichitarisa, ndainge ndichingoona kuti nyika yacho yose yainge yakazara nedzimwe minzwa dzainge dzichibaya. Ndakati ndapepuka, Mukoma, I then realized kuti ndainge ndadikitira zvakanyanyisisa zvekuti even my sheets, they were wet nekuda kwekudikitira kwandainge ndichiita at that time when I was dreaming. Then the following day, Mukoma, tikabva tazoenda zvedu for the graduation, ndikabva ndazoreceiva zvangu. But from there on, Mukoma, ndikangoti life yangu hakuna kana kwayakazomboenda. Ndainge ndava munhu wekuti wainyatsokuona kuti pana pazvakasunga. Kana varisa mudharawo vane nyaya dzavo, because any of his relatives handisati ndamboona vachibatsiridza any of his relatives. Ivo vanongoita zvinhu zvavo nevatorwa pagaraji pavo, havana kana hama yavo inovabatsira kunze kwehama dzastep mam vangu, ndo vakangozara zvavo pagaraji. Saka ikoko tinongonzwa zvichinzi hanzi babavo vane nyaya dzavo zvekuti ndikatanga kudzitaura, Mukoma, then I would divert from the story yandiinayo. Inini nyaya yangu, Mukoma, yazondiunza pano ndeyekuti ndakabva ndazotaurawo neimwe shamwari yangu uyo, he was from high school, takadzidza tose, saka tainge tichingowirirana just like that. Zvino Mukoma, iye akabva azoenda kuchikorokoza sezvo asina kuzokwanisa kuwanirwa mari yekuti aende kucollege kana kuti ange achizoenda kuuniversity even though ainge akapasa. Saka pandakamuudza kuti kuno kushamwari zvinhu zvakasunga, akabva ati you can come. Ndokubva ndazoenda kuya, tikabva tazotanga kuita zvekukorokoza. But ndakabva ndaona kuti life yacho it is even worse, because ingori nyaya yekuti unongowanawo tumari twekuti unge uchingoshandisa ipapo. And at the same time, Mukoma, ndainge ndatovawo nemukadzi. Zvino Mukoma, apa mukadzi anenge achidawo chikafu, achidawo zvakasiyana siyana, but ndichigere zvangu pamba pababa, saka zvimwewo zvinongowanikwa pamba ipapo. But munongozivawo kuti mukadzi anenge achingodawo kungopiwa mari, saka ndaona kuti mari yacho haisi kubatana. Apa mudhara kunyange ukamuapurocha ukamuudza matambudziko ako, anongokuudza kuti you have to be a man, you have to be a man, zvichanaka chete. Anotokuudza kuti inini kuti ndinge ndichizosvika pandiri handina kana akambogara andibatsira, saka maybe iyewo mudhara anotiwo ndinofanira kuti ndinge ndichizvibatsira, not kuti ndiexpecte kuti iye ndiye achazondibatsira. Zvadaro Mukoma, kumakomba uko kwatinoswera tiri kwakabva kwazouyawo umwewo munhu ainge achiita zveun'anga, akatombouya ndokubva atokemba. Saka ndakazongogumisidzirawo ndangopindawo mumatare ndichidawo kungoziva kuti upenyu hwangu hwakananga kupi. Ndo pandakabva ndaudzwa kuti muropa rangu munobvumirana nezvekuti ndinge ndichitora zvinhu zvinokwanisa kuzondipa mari. Ndakabva ndati zvinhu zvakaita sei? Ndikabva ndaudzwa kuti zvinhu zvacho kana zvikanyatsokubvumirana neropa rangu, zvinhu izvozvo zvinenge zvisingazodi kuti zvinge zvichizoteura ropa. Hanzi kubva kare nakare madzisekuru edu vaiva vanhu vekuti vainge vakaromba, saka kunyange inini ndikafunga kuromba zvinobva zvazongopindirana nekuti zvinhu zvacho zvagara zviri muropa. Ende ndikabva ndatoudzwa kuti kutotambura kwandiri kuita inhau yekuti isusu ropa redu kuti tinge tichibudirira tinotobudira kana kuri kunzi wabata mushonga. Saka ndakabva ndangoti zvimwe kuda maybe that is
is why baba vasingade kundibatsira enhau yekuti vanoda kuti inini ndinge ndichizotsvakawo zvinhu zvekuti zvinozondibatsira. So mukoma ndakabva ndaudzwa kuti zvainge zvichingodiwa iropa remudzimai wangu paya paanenge ari kumwedzi. Hanzi it's either ndinoita zvekurara naye ariko kumaperiods tisingashandisi kana dziviriro, then ndobva ndazouya ndisina kugeza sikarudzi yangu, asi ndinofanira kutanga ndasangana naye kwemazuva akati wandei ndisingazvigezi, then kana azopedza kugeza ndopandinofanira kuti ndinge ndichizodzoka nesikarudzi yangu iyoyo inenge yaita mazuva isina kana kumbogezwa. Iyo n'anga iya yakabva yatofara ikatoti iwewe wakanaka nekuda kwekuti hauna kuchecheudzwa, then paunouya paya tinobva taizonyatsokukusuka. Kana takusuka mvura iyoyo ndo yatichakupa, mvura yacho iyoyo yatinenge tashandisa kusuka sikarudzi yako ndiyo ichazokupa upfumi. Saka mukoma ndo pandimire pari zvino, handizivi kuti ndoita zvinhu izvi here, because nhamba dzen'anga iyi ndinadzo, kunyange zvayo n'anga iyi yakazobva ikoko kumaarea kune makomba uko kwatinoshandira, but nhamba ndinadzo. N'anga iyi yakangonditi pose paunenge wava kunzwa kuti wava ready, aiwa unondifonera, then wobva wazouya kumba kwangu tobva takugadzirira zvinhu zvako, then upenyu hwako wobva wazongoita manake. Zvino ndiri kukumbirawo advice mukoma kubva kune vedare renyu kuti ndoita sei, should I go ahead with this thing kana kuti ndongosiyana nazvo. But nhamo yandirova tsvina, and when I look at my wife, munhu wekuti nenhamo iri kuti tamba rafu, ndinoona sekunge ndinokwanisa kuzomutorerwa aiwa chekudya hatishayi kana chekufuka, just my basic clothes, just the basic clothes, aiwa izvozvo hatizvishayi, because my mom, like my stepmom, she provides for us, and tichigere pamba pavo tinogarawo kukacotage kwedu uko kunogara vana, but I do not feel comfortable at all, because pamba apa hapabvumidzwe kuti pange pachibikwa two places, tinofanira kuti tinge tichingobika at the same place. Saka mudzimai wangu ndiye ari kukuvara nekubika mazibhodho akakura, because we are a very big family. Saka I wanted to move out, but chohuviri chaicho handisi kana kumbokwanisa kuchiwana. Please advise me, muri yeZimbabwe. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe, he is such a young man. Hanzi mukoma, inini ndine makore 26 ekuberekwa, yet ava kutofunga kuti ange achitoita izvozvizvi zvekuromba. Apa marombero acho zvakangoma hazvo veduwe. Please let us advise him in the comment section.